iri kupararira zvakanyanya saka iri kuda kuti mugare musina kuungana. Musagare makaungana. Geza maoko. Neutsanana kurudio. Ndozva tozva kuti chiura. Toche kutanga. Asi zvino zvatingakwanisa kubudikidza namaadvertisement ekunzi home radio. According to nekudzirira chirwere ichocho. Chiri kukurudzirwa utsanana. Rege kugeza maoko. Mwana kana arwara onete fru kana ipo munoenda padudze nechipatara chambe. Zvamuri kuti zvamazi kuti mwana vaungana tarukisa miri uyo ndovana kutaura kuti corona here kana siri ndovana kuti anokudzisa.